Okay. Ngatudza zvichemo zvenyu ndezvipi savana chiremba? Zvichemo zvedu tatiri kuingenja vanotipa mabasa. Employer wenu kuti mari yatiri kureviewa tichipiwa pamaoni kwaana wenzi anga isitinaumbira zvakanaka, tichingo tidai achingogadziriswa kuti ienderane neinterbank exchange kuti tiwane kuzvibatsira. Saka ndonyaya dzedu dzezvaa ndichifambisa, masvondo maviri apfuura, uyezve tanga tisati taenda hedu kure because tanga taamumadare manje ezvemutemo. Zvichifambisa since vanotipa mabasa employer wedu akanga ati zvoni muri kuita strike iri illegal, saka nyaya dzedu dzanga ngedzamumatare tichimboongororwa malabor courts, anonzi malabor courts, tichimboongororwa kuona kuti zvakamira sei. Ngatudza nenyaya yevamagombeyi kuti yamira sei parizvino? Pari zvino kuti varipi kana kuti zvakamira sei hatisati takuziva. Saka tikungovimba kuti vari kuvatsvaga, vari kutsvaga. Tinovimba kuti vachawanika.